Tiri pano pa Sly Media TV nepenyuro yedande mtande yaita mukurumbira pasi rose ine ma subscribers anosvika 274,000 tinotenda nekutsigira kwamunoita nepenyuro yedande mutande ino yatinoti inovaka mazambuko. Izvinezvi tiri kupfuurira mberi nenyaya yakamboitwa hurukuru pano pa Sly Media yatiri kufamba nayo yatisatapedza. Toda kuti tisvike pakuti tisvike kumagumo kwenyaya iyi. Ndina mukoma vari panapa vakashayikirwa pamwe chete nemwana wavo, mwana wavo musikana anga ane makore 3 ekuberekwa, uyewo zvekare mwedzi miviri yapfuura, uyewo zvekare vahanzvadzi vavo vachibva vazoshaya. Toda kuti tinzwe kuti zvakafamba sei kuti tizosvika panguva yekuti tive nenhamo mberi panguva shoma shoma mumusha mumwe chete. Regai ndivachingamidze muchirongwa tipfuurire mberi nekunzwa kubva kwavari. Mukoma makasimba here? Takasimba makasimba. Tinotenda nokuuya kuno kumastudios edu eSly Media TV. Tine urombo nezvakaitika kuti makashayikirwa nemwana wenyu anga ane makore 3. Uye ari mwanasikana anga ari wechitatu mumhuri yenyu yamunobereka imimi. Imi mungade kutiudza kuti zita renyu musimudzawo izwi renyu, zita renyu rakazara munonzani? Inini zita rangu rakazara ndinonzi Edmond Karembera. Edmond Karembera. Vana ava vabereka nemudzimai mumwe chete? Ichokwadi. Ava ndo amai vamauya navo? Ndizvozvo. Vana venyu pamwe chete vese vangani? 4. Iye zvinezvi mumwe akashayika zvokureva kuti mazara nevana 3. Ni 3 ichokwadi. Tine urombo nezvakaitika izvozvo, inyaya inosuwisa, uye isusu eSly Media tinoti nematambudziko. Tinochema tiri pamwe chete tichifamba nemi, asi chatinonyanyotarisira chekuti Nyadenga ndiye muridzi weupenyu, ndiye anoziva kune ramangwana, asi kuti mweya mutsvene afambe nemi munguva yakaomesesa kudai yamuri iye zvinezvi. Mwana akashaya uyo anga achinzani? Mwana akashaya ainzi Jessica Karemera. Titsanangurire kuti upenyu hwaJessica wanga wakamira sei kusvika kubva pakuzvarwa kusvika paazoshaya? Jessica anga ari musikana akasimba. Hapana kana pataimbotarisa kuti mwana wedu ari kurwara kana kuti mwana anga achingozvisimbirawo achingozvitambira. Asi chitiko ichi chakatongoti chamisawo dhei iroro kuti zvanga zvauya sei. Nekuti chakaitika pane mama wakakomenta mwana, vakataura kuti mwana akusimba stereki, apo anga achitamba nevamwe. Mwana paakabva achimhanya mheno zvaakaonawo semwana mudiki, ndipo paakamhanya achidzokera kumba. Pasina mazuva 2 ndipo takarara usiku, ndipo patakaona mwana wewe akumaramara mama wake kumeso. Mama wake ndobva vamuka akati, baba mukaimuone zvikuita sei? Zviri kuita mwana. Ini ndo pandapepuka ndokuona mwana achitosandurudza maziso, achitopidikwa kumbomudaidza achitobuda furo. Mwana ndobva tambozama kufamba naye kuti tikwidze naye kuenda naye kumaprofita. Mwana ndobva zvaramba, mwana ndobva ashayika. Mushure mekunge ashayika mwana uyu, pane chamupupuri chakauya ari mumba, bhodhi iri mumba, imba yaiva yanga ive nehuswa. Saka chamupupuri chakauya ndobva chavhurunyura pamusoro paipai pachisuwi chachi. Ikoko ndokusaidi kwanga kune bhodhi yemwana. Munhu akakomenta mwana uyu aivepo panguva yakauya chamupupuri ichi. Saka mwana takazoti mwana vanogezesa mwana kuti vachizopinda vachizoona, vakaona mwana achichema achibuda mvura yakawandisa mumwiri make. Asi ari mubhokisi? Aiwa, anga asati aiswa mubhokisi. Jira ranga raputiridzwa naro ndo ranga raitota vachichinja, achiratidza kuti ari kubuda musodzi mumaso make, achibuda musodzi vachipukuta netauro, but misodzi ichiramba ichibuda. Tichitarisa kana munhu achinge ashaya kazhinji kacho imimi chake chinoita kuti muti makati mese pachezvenywana vakanga vakaungana muti mwana ashaya, asi tiri kuramba tichiona musodzi. Tine chokwadi here chekuti mwana akanga apfuura? Mwana anga apfuura zvake, but waiti ukabata ganda rake raiva soft, ruoko rwake rwaiti ukarubata chero kada kurigonyesa raingobvuma, but ukabata dumbu rake rairatidza kuti asikuita sei, asi kufema. Ndo zvaiitika ipapa. Amai avarimo mumba imomo? Amai avarimo vakashanda sasawira, ndo vakagezesa mwana wacho. Ivo nyakuti mwana wasimba? Ndo nyakugezesa mwana iyeye.
nekuti nguva yacho yekuti achizoenda kumochari nekuzodidi yanga yapera. Saka vakangoti zvonirega tingokwanisa kuita sei kumuitawo zvekuti angokwanisa kuti tizomuviga. Ndo vakashanda pakunogezesa mwana. Mbaimu. Tisati tanenedzerana nevanhu toda kuenda pakuti mati makambofamba muchienda kumapostori. Achiri mupenyu here kana kuti afa? Patakafamba tichienda kumapostori takanzi mwana uyu mupenyu. Mwana uyu akachinjwa sechidhoma kuti apedze vamwe vanhu. Venyu imema. Inini ndakarota mwana iye ari kumusana kweumwe mwana wandinaye mupenyu. Ndo zvakandivhundutsa. Ndakanotaisa maziso ake ndakamudaidza mwana nezita. Ndikati Jesse, akaramba kucheuka kunitarisa kwandiri ndiri kuhope. Muri kuhope. Akaberekwa nemwanasikana wangu anonzi Juliet. Ndo pandakayafuma kuenda kumaprofita ndikati inini ndiri chiredzo chemwana wangu, but mwana wangu akashaya. Kushaya kwaita isandudza maziso kudai, but nezvino ndamurota akaberekwa neumwe mwana futi. Ndo pavakatsanangura profita akati mwana wenyu aripo. Inyaya yekuti ari kuita sei akasandutswa sechidhoma kuti aite sei aende pane uyu woenda pane uyu akaenda pane uyu. Saka inini vana vakashandirwa. Ndakaenda navo ndobva vanoshandirwa vana. Muprofita ndobva atitsanangurira akati uyu chiri pane mwana uyu chikangoshaya kwekuenda chikudzokera kupi kune muridzi. Ndokutaura kwaakaita. Saka inini ndakachenesa vana vangu vese. Asi akatitaurira here kuti muridzi Nyamparanzvongo ndiani akonzeresa kuti mwana ave chidhoma? Zvavakaita manje vakati inini handigoni kuti tikupesanise nehama kana kuti nehama neshamwari. Asi chandinogona kuti ndoda kuti urote kuhope. Ndakarota vakadzi 3 nemurume 1 ive pakati. Zviso zvevanhu vamakarota munozviziva here? Zviso zvacho zvaindirasisa zvanga zvakavharwa asi zvimiro. Angaiva pakati murume airatidza kuti anga achembera. Anga ari kumasaidi kuleft nekuright. Vaiva vakadzi. Ava zvimiro izvi zvinhu zvevanhu vanoziva here vari munharaunda yamunogara? Zvimiro zvacho ka but nyaya inenge ichiitika ipapo ndeyekuti kuti uzonongedza munhu azviite asi zvinhu zvaunenge wapuhwa uchi kuhope sematauraoni. Nharaunda yamugere yakashayikira ndo yakashayikira mwana here? Ndiyo yakashayikira mwana. Kunde kupiwo? Apa taiva kuNorton. Okay, vateereri vangada kuziva kuti kuNorton. Saka hatende mamuchiri kuexplaina kuti makazoita sei mwana akagezeswa naamai vamuchibva makanomuviga zvakanaka here? Mwana watikangoenda tikangonomuvigawo zvakadaro nokuti tataona kuti mwana uyu anogona kuzoshata. Misodzi ichingobuda nekuti mvura yake yanga achibuda yanga yawandisa. Nekuti akaita tsvina yakawandisa yaita yemombe like. Yakawandisa. Achangoshaya here kana kuti asati ashaya ndipo akaita tsvina iyi. Zvinhu zvamusati mamboona muupenyu. Zvatamboona muupenyu zvakatishamisa zvakangoitika one day pamwana anga akasimba. Atodya sadza remanheru tatorarama. Achitozvitambira. Zve1 hour. Ndipo pakaitika mashiripiti yayo. Asi muprofita haana kuda kuti akupesanisei asi aitaura zvokuti zviri kubva munharaunda iyoyo. Munharaunda yamamugere iyoyi kune hama dzenyu dzinogara here muNorton paarea iyoyo kana kuti mungori pavanhu pamunoningirika vamwe vanhu kwatinongoti kumaraini kwamunogara kusina hama dzenyu? Mbune hama kuna amai nababa. Kuna amai nababa. Namukoma. Chokwadi. Alright. Mwana pamakaenda ndobva mamuchengeta. Mamuchengeta pane mamwe mashiripitera makaona mushure mekunge mamuviga misodzi ichingobuda achibuda ziya saizvozvo. Pane zvimwe zvamakaona here mushure mekunge mwana atofutsirwa? Aiwa, isusu zvatakazongoona chiratidzo chekumurota ari adzoka futi kune vamwe vapenyu. Ndo zvakatishamisa kuti ko zvakuitika apa ndezvekuti hatichanzwisisa kuti mwana tiri kumurota ane chimiro chekufa kwaakaita asiri mwana ari noma. Nekusandudza kwaita maisende kumudaidza kwai kwandaita zita rake akaramba kucheuka asi kudaira akadaira. Dumbu rakanga raomarara maoko akanga achiri kufonyoka. Miro wemwana wanga uchiri kudziya here? Wanga uchiri kudziya. Zvekuti mama wake ndakavarambidza kumuchinja, vaida kumuchinja kuseni ikoko. Asi inini semunhu wechirume ndakazviona kuti mwana wangu aita sei.
apa sisina. Asi mama vangu atobata hembe vachida kunoita sei kunotomuchinja vachitomuchinja. Ndikati aiwa no chimbomira kumuchinja unozomuchinja kana kazuva kaita sei kabuda pari zvinombomusiya ndichitotyira kuti vanogona kuridza mhere pakati peusiku. Asi ndainge ndazviona kuti mwana uyu atoita sei semudzimai wangu ndakangomuvharawo nejira kuti mudzimai asasuspect because anga achimufugura achiedza kutarisa kuti akupepuka akuita sei akuda kumuchinja ndichimurambidza nditi aiwa no musiya akadaro musiya ambozorora kusvika kwachena. Saka makazobva sei kuNorton? Kubva kwatakaita kuNorton manje imba yataigara yakadzoka yakuita machiripiti pane zvinhu zvataingonzwa nezvinhu zvataingoona seimba yataichinoja vabereki tasingagari pane vabereki chapo but musemunzvimbo but isu taitogarawo panextwo pataigarawo pingoti ndaigarawo nemudzimai wangu saka pane zvataiona usiku zvamaisangana nazvo. Pamwe pacho taigona kuona moto pamwe pacho togona kunzwa moto uri pai mumba mune chiedza chachemoto but moto wacho singaone kuti munhu aubatidza ari kupi. Tombonzwa kana kavoisi kekuchema ndopandakati nemudzimai wangu iwe ichiratidzo kuti handisi kuchiona zvakanaka waditi anogara kuHeathcliff kune maprofita pamwe tingagoni kuita sei kubatsirika sezvo kutauni kuno kwatiri kumapurazi mari dzekufambisa kuti tonoona anotibatsira hatina ndopatakauya kuno. Muchibva kuNorton muchienda kuHeathcliff makanga muine chinangwa chekusangana nemaprofita makasangana nawo here? Takasangana nawo but vatakasangana navo hatina kuziva kuti vakatibatsira chaizvo here kana kuti havana kutibatsira nekuti tisationi nemweya. Vakati chii? Ivo vakangotaura kuti imimi mukagadzirisa vana ava pachinhu chatiri kuona chiri kutenderera pane vana venyu chikuda kutora futi chikuda kutora mumwe saka mukanonoka ndiri kuona mashaikirwa nemumwe mwana chichitedza laini. Ndopandakaenda kunobatsirwa vakati takukushandira iwewe kuti chinhu ichi chigone kuita sei kudzokera kwachakaita sei kwachakabva. Saka iye zvine zvatina kwatati tanzwa kwarira mhere kuratidza kuti kune kwachakadzokera. Zviratidzo zvatikangoonawo zvedu ndezvekuti mama vekutsva vakangonokumbirawo moto panext vekukomenda mwana vakangonokumbirawo moto panext chihuni chemoto Zambia yavo ndobva yabatira ndobva vatanga kubvira mwiri wese vachida kutonovesa moto vakatozoonwa nemwana wapanext ndeyakatozoona kuti kogogo vari kubvira wani ndopa vakanovabatsira kunodzimura nemadhaka kusvika vatakuri vaendeswe kuhospital. Pasina nguva hanzvadzi yangu ndobva yashaika wekupa mwana zita ranga naro ranga riri hanzvadzi yenyu kuti akangopiwa zita? Handina kuziva kuti zita iri akaritora kupi. Asi hanzvadzi yenyu yakashaya ndine urombo nazvo anga nezita rekutani? Iye ainzi Roslyn. Mwana wenyu aida kumupa zita rekuti akamuti Jesse. Tsanangurire zvakaitika panyaya yekumuda kupa mwana wenyu zita kubva kuhanzvadzi yenyu. Zvakaita pakasunungurwa mwana wekutanga akauya akati ndikukumbira kupa zita mwana wenyu sehanzvadzi yangu. Ndopandaramba ndikati inini mwana wangu inini handisida ndoda kupa zita ndega sezvo ndiwekutanga ndimboitawo madanha nemwana wangu. Ndobva agumbuka anga atenga zvinhu zvake sezvo inini ndasingashandi iye ndiye anga ane mukana wekuwana mari ndobva atenga zvinhu zvakakwana zvese zvemwana iye mapreparation ese kuti akwanise kuita sei kundiconfuse pfungwa kuti aipe mwana zita. Ndobva ndaramba ndikati aiwa inini mwana wangu aite sei apuwe zita ndandagara ndakaronga zita iri kuita sei kudhara. Akagumbuka ndobva aenda pane mwana akabatwa nemudzimai wangu ndokuti pamusoro iyi ndokutora mwana iye ndokumugadzika pasi ndokubvisa hembe dzese dzanga atenga ndobva achitakura ndobva arongedza mubhegi make ndobva amusiya mwana akadaro ndobva arongedza ndobva ainzokera nadzo. Asi zvakaipika kuti hanzvadzi yenyu mwana wamai venyu nababa venyu ape mwana muzukuru wake kawa ndo anotora nhaka yateteka nditeteka ndizvozvo hazvo asi kokuzobvisa mwana wekuhembe akadii kungoti no problem sehanzvadzi yangu chimupa hako zita mwana oramba akapfeka hembe. Ndopa makatanga kuona kuti ndopa takatanga kuona kuti apa hapana kumira muti ndobva adzoka futi akati hanzvadzi wakazoti chii nekupa mwana paakanzoti mukadzi wangu asununguka mwana ina va3 ndikati ndikati pamwe hanzvadzi yangu ndikuiomesera ingaonenge ndakaivenga rega ndipe iwe chita go ahead kupachi
mwana zita zita pane wechitatu ita basa chiuyai kumba kwangu tipemberere right pakatengwa pakabikwa pakaitwa zvakaitwa ipapo zvinenge chi zvekufara zvekuti paitengwa zvinonwiwa hwawa zvichichichi huku pachiitwa sort of kapati kekupa mwana zita. Ine ndakangotiwo maybe kungoitawo sei kungofarawo saka ine ndichiri ngoti kungofara kana chazoita kuti muti akwanga kusiri kungofarawo chii nekuti matauriro enyu ari kuratidza kuti ane question mark. Question mark anayo nekuda kwekuti ipapa handizive nechida kubatsirwawo kuti pazita iriri ranga risina kudeketerwa here rakazonoklika futi pavakadzi vandakarota vaya vari 3 rakauya sei pahope apa natete zvakalingana sei? Ndakangoona zvimiro zvimiro asi face handina kudziona. Alright, tinogumira pazvimiro ipapa. Makaenda kunana maprofita eku Heathcliff pane here wamakambobvunzawo kuti ndine hope idzi dzinorevei? Ndakabvunza muprofita iye akadudzira kuti chini? Inini akanditsanangurira kuti inini handigone kukupesanisa asi uchazvibatira wega. Akangonditi uchazvionera wega. Ndo matauriro akangoita. Saka iye zvinezvi mushure mekunge mashandirwa tina amai vaya vekutsva nemoto ndizvozvo tozoita hanzvadzi yenyu akazoshaya. Chii chakaitika kuti pakushaya kwake zvatingati hauzi urwere hwaMwari? Hausi urwere hwaMwari nekuda kwekuti chakaitika ndechekuti iye airwara asi munyama yake kuti ataure kuti inini ndikurwara inini airamba aiviga kuti ndikurwara bosi madhezi atakatanga kungoperezeka kuita sei zvakaita nekuti chinoitika pachivanhu chedu patinoviga mwana paipai pane zvatinogona kuita zvekuti iwe chero ukaenda kuguva kunoti urapanuri kana kutsipika haukwanisi nekuti tinenge tagadzira nyaya dzedu kudhara ndo zvatinoita pachivanhu chedu. Saka mumwe anogona kunge asingazvizivi achingotiwo munhu atangonoradzwa chete ndo panotangira mhaka dzacho. Saka zvikura kuti imimi kunze kwezvamakanga madzidziswa nemaprofita mune zvamakazoitawo muchichengeta mwana wenyu. Ndizvozvo zvinova zvokuti kana kune akuuraya rwisa mwana wangu nezvinenge zvaiswa ipapo pane mwana iyeye. Tichipedza kudaro pane vari vaviri vakanga vakagezesa mwana vari vaviri. Mumwe akagezesa uye akatanga kurumwa kumarwa nekiti mumwewo. Kungomarwa nekiti akarota achimarwa nekiti nenzwara achinzi kwarara achirota ndobva amuka kuseni ane zvimavanga asingagone kufamba. Inini pandanga ndichikrosa ndichienda nekumba kwavo ndobva anditi baba Koni sei usiri kuuya kuzondiona ndiri kurwara. Munhu aripo here pazvimiro zvitatu zvezvi zvekuhope? Ipapo ndo pandisina kunyatsonzwisisa kuti aripo here kuti ndakangopuwa vakadzi vaviri kuseka zvedu nhamo dzerugare. Asi tiri kutiwo timbobvisawo pfungwa dzenyu panyaya yenhamo yamakasangana nayo nemashiripiti amuri kusangana nawa. Akati amarwa ndobva ati hamusi kuuya. Imi makamupindura kuti chii? Ndakangomuti mama sorry zvenyu asingazvizive kuti mukuita sei muri kurwara. Dai ndakaziva kuti muri kurwara ndikadai ndakazokuonai. Akazotaura kuti ndarota ndichimarwa nechikiti ndiye here kana kuti makazongonzwawo nerunyere kupe mwana wavo? Ndiye akataura, vanogara nemwana wavo mukomana mukuru. Ndiye akataura kuti mama vavhunduka usiku vachiti ndikumarwa nekatsi but vamuka izvozvizvi vakatozvimba makumbo. Mwana wavo ndiye akatafuti sawira parufu ipapo iye mukomana iye aingoita zvekubika doro nekusevha vanhu kubatidza moto. Mukomana iye ndiye akataura akati mama ndo zvavaita sezvavakusangana nazvo. Asi uyu mukomana uyu haasi kuziva kuti pakavigwa mwana pakashandiswa chii. Aingotaurawo senyaya yasangana nayo kumba kwavo. Toti mane zviratidzo here? 1 zvakabva kumadzibaba, 2 nezvamakaitawo pachivanhu chenyu zvinoratidza kuti mwana azvirwire ega hondo dzake. Takutarisa ava vatsva handitika vabvira vakaenda kuchipatara uyu amarwa hanzvadzi yenyu ashaya mushure memwedzi umwe chete maviga mwana wenyu. Ndizvozvo asi chaichindinetsa manje ndechekuti murume uyu
akanga ari pakati akanga ari pakati yairatidza kuti munhu wechikuru nekuti pakaitika chitiko ichi munhu vakadzi vaviri vaifoseredza murume uyu kuti apinde mupi mukati kunodeketera zita. Anditi mawa kuhope yako kwaive kuhope uko asi akaramba murume uyu aitokwidzwa kuti anodeketera mukati. Airatidza kuti ndwechikuru ari kunetseka nekufamba nekukwira because inini paimba pandaigara ini pamba ine stube yakareba kudai. Saka uyu semunhu wechikuru airwisanirwa uku nekuku nevanhu vakuti agone kukwira papi apa. Saka inini nemafungidziro andakaita ndakanyatsona kuti uyu munhu ndiye akanodeketera zita remwana mukati. Vapinda mukati. Tingati here pakaitwa zveurombwa. Ya ndichokwadi. Kuti titi pakaitwa zveurombwa kazhinji kacho munhu anowanzoda kuromba nekuda kuti ane mabasa aari kuita. Pahama neshamwari ipa patirege kunangana nemazita. Pahama neshamwari ipa pane aita zvemabhizinesi here kana kuti anoita zvokurima kana kuti anoita zvekuda ukuru pabasa kana kuti izvozvo pane vakabata vachipiwa mushonga yekuti vadiwe pabasa vagare pabasa asi mushonga uyu wakazodzoka ukaita sei ukapanduka. Wakadzoka ukapanduka mushonga wacho chikava chikwambo mumuri. Chikumbiro chenyu iye zvinezvi nepatave tiri kuendawo nyaradzo dzese hadzisati dzatomboitwa nekuti zvinhu zvakaitika maimanje kaizvo. Yasisi vangu ivave kushayiri kuitwa musi wa7 wa18. Handiti pfungwa dzenyu zvinezvi muri papi pamwe chete nemudzimai wenyu? Pfungwa dzedu isusu dzanga dziri pakuti tinyatsonzwisisa kuti chatiri kunetseka apa tikunetseka kuti ko murume uyu aripi asina kuoneka nekuti hatigone kufungira. Tine hedu mafungidziro edu atinoita asi hatigone kutaura nemazita. Achaida kuti murume uyu agone kuoneka nekuti chero vakadzi kana vakadzi vabuda pachena chero murume uyu agona kuoneka kuti nyaya yedu tigone kuona kuti yabuda zvakanaka. Kune vari kuona zvinezvi vari paSly Media TV kune maprofita kuna ana sekuru vanoitawo matare vachitsvaga nyaya dzakavanzika idzodzo. Muchiri kuda rubatsiro rwakadaro here? Hongu tinoruda nekuti hatisi kuziva manje kuti munhu uyu aino wechikuru murume uyu nekuti murume uyu achiri mupenyu kauyu achiri mupenyu anogona kusimudzira futi nyaya dzacho nekuti achiri mupenyu. Asi vane vakadzi vatatu vane zvavakasangana nazvo asi murume uyu haasati abuda pachena. Ndopandanzi futi ndiri pakati pekugadzirisa ipapo ndopandanzi inini ndakadyiswa. Kudyiswa kwandakaitwa inini ndaida kunze futi ndife nekuti kundyisa kwakaita akandidyisa mukati memwiri wangu zvichienda negumbo iri. Ndakarwara nemudumbu zvekuti ndaiti ndikanwa mapirizi haasi kushanda. Ndaichinjirwa makosi ndikashandisa mushonga wechibhoyi hausi kuita. Saka pandakanosvikawo kune munzwi wemweya ndobva nditaura kuti wakadyiswa wakarara kuhope. Saka handisi kuziva kuti aindidyisa uyu ndiye here akakonzeresa pamwana wangu. Muprofita haana kukwanisa kukubatsirai kuti adudze futi zvekuti zita ndiani akaramba. Akakudyisai wacho akaramba kutaura. Toita sekumapostora tarumbidzwa mapostora haasi kutaura haasi kupedzisa nyaya dzavo kuti vanatsopedzisa vatidyo. Pamwe vanenge vatarisa hana yenyu vakaona kuti mungarove vanhu mumaraini kuti tikavaudza kuti ndinhingi bheta vasare vangori nefungidziro. Mune hasha here? Ya hasha ndinadzo ndaiwanzo kunetsana hangu nevehukama because nemanzwiro atinge tichitawo zvedu tinge tinzwa tichizobvunzana vamwe vanoti inini hangu ndinazvo asi ndakazozvirasa. Saka uzogutsikana manje kuti wakazozvirasa kupi winani. Because ukataura ndikabvunza kana uri bankuru ko zvakati ndakanzoti makapuwa mushonga imimi kubasa welaki ukazoshanduka kuita chikwambo. Ndichokwadi here chandikunzwa kumaprofita iwo ubvuma nditi kuti aiwa ichokwadi chawakanzwa asi zvinhu ndakazvirasa. Wakazvirasira kupi? Ndabvunzira kuti vari kuona paSly Media yezvinezvi vabva vati ayo murume uyu nemhuri yake ndinoda kuita sei? Ndinoda kumubatsira.
ndozvaita kuti tivhunze, nekuti nyaya iyi haisati yavharika nekuti muchiine mubvunzo. Ndiwo mubvunzo wataida kuti ugone kuonekwa nemaprofita nana madzibaba nana sekuru vari kutoona paSly Media iye zvinezvi. Mashoko enyu ekupedzisira takanyanga nemadambudziko ramasangana naro tichivhara hurukuro yedu yanhasi. Mashoko angu ekugumisira inini ndandichingokumbirawo kuti pana anogona kundibatsira vangandibatsirewo zvavo, chero kana ndinewo zvandinokwanisawo kuzoitawo ndinogona kuzoitawo sei, kuzotrayawo nepandinogona napo ndaita sei ndabatsirwa, nekuti murume uyu handisi kuziva kuti ndiani. Imi muri kushanda here? Inini handishandi. Saka pakanzi panodiwa muri paunowanikwa here wekuti mugone kubatsirwa kana kuti nana sekuru kana kuti nana madzibaba vanoda kubhadharisa asi vachigona kupedza nyaya. Ndinogona hangu kukwereta kana kubatsirwa nehama neshamwari. Tinotenda. Chiri kuita kuti musashande chinyi? Ndiri kunzi ndakasungwa maoko futi kuti ndisabate chobaya mari yangu yandinobate ndinaitenge chinhu. Dambudziko rangu pavanhu vasingataure kana kuripedza, kuti vanzwa vaona ndo zviripo makasungwa maoko imimi vobva vakusiya vangokuudza kuti makasungwa maoko asi vasingazopedzisa nyaya iyi kuti tokusunungurai sei, nekuti muprofita wese anofanira kuwanisa munhu zambuko. Ipapo ndipo panonetsa nekuti vari kungondiudza chete asi kuti ndizve kuti zvinhu izvi zvinopera sei, zvakapera here, zvapera here pakuona kwavaita kana kuti zvichirimo, nekuti nanhasi mudumbu mangu muri kungondirwadza asi ivo vakaona kuti ndakajiswa. Makajiswa. Aiwa, tinotenda nehurukuro yenyu. Vateereri tiri paSly Media TV taita hurukuro chiri musakasaka chinozvinzwira. Handichagona kuramba ndichidzokorora nyaya inyaya inosuwisa iri kusangana namukoma, basa hapana. Mhuri vanayo, vana varipo vatatu vakashayikirwa nemwana wavo, tete hanzvadzi yavo yakashaya zvekare nevamwe hama dziri kufungidzirwa kuti dziri masahwira parufu rwemwana uyu. Vari iye zvinezvi vamwe vacho vakatsva vari muchipatara, iye zvine vakaenda kuchipatara, iye zvinezviwo tete vakanga varipo hanzvadzi yavo vakashaya. Inyaya iri kungosara yakangohenga mudenga kudai, nekuti hatisi kuziva akajikisa mukoma, hatisi kuziva zambuko ravo kuti riri papi. Zvikadawo futi vari kuchema kuti dai ndawana anondibvisira zvinezvi, nekudawo kuti vana vachiripo, chikwambo ichi chinogona kudzoka chikadya zvekare vana vavo. Vehama vari kunzoku, vana sekuru ndimunoita matare, ndimunonzwa zviri mudenga, ana madzibaba ndimunogona kubatsira, vana apostoro ndimunogona kudzinga dambudziko riri kusangana namukoma pamwe chete nemhuri yavo. Chatiri ngokumbira ndechekuti kana muchikwanisa kunge muchivabatsira, tiroverei runhare panhamba dziri paskrini pano paSly Media TV, tigozovatsvaga tigozowana, nekuti pari zvinezvi taurai zvinezvi mukoma havana mbozha runhare, nokudaro zvinogona kunetsa kuti muvabata, asi mukatibata isusu tinogona kunge tichinovatsvaga pavanogara kuti tigone kuti muvabatsire, asi chekubata hapana. Pari kutsvagwa tsitsi nerudo kuti mugone kubatsira hama dzedu idzi. Ndakamirira tarumbidzwa Rudhenya ari pakamera, zita ndonzi simbi yebasa, Sylvester Tafumanei, SLy Media TV, building bridges.